inonzi Joseph Tembo, tine band Red inonzi N&J and Kunyeka Express, tine album ratiri kuita rinonzi Tsono Yerudo, ratiri kuuya naro izvi zvapo. Tinoshanda na producer wedu Yebet Hemas Masanje, mwana wa mambo anogadzira tudobi dobi, tunonakidza, tunotapira. Zvekuti mukatarisa ipapo tiri kuuya netsono yerudo, nekuti waonaye waukatarisa mudiwa wako ndiye tsono yerudo yacho ichaubaya munhu. Rambai mchuna programu inonzi What's Cooking and inaitwa na mambo Hemas, mwana wa mambo yeye. Munoona zvese zvakasiyana siyana.